Mira iko kupasa pesha madzabwidzi. Patorwa 2 makrangu nekoti. 350 kokoti racho rina. Aiwa, koti racho nderipiri rakanga tengwe. Ai nderipi koti. Koti racho. Another coach don't understand. That one was a photo already. Was the best was written Wedzera. You know, I'm Wedzera and the club is you are the club. I'm Wedzera. Who is the club? Are you correct? Nandi correct. Yeah, I know that's kunongona. Uchirwa dedera. Arapera paparasman. Rapera. Kwakuita zvekudhakwa. Takuita zvekudhakwa. Ndezvawe. Chari Gaka. Kwatisa matsaga. Achari nasika zoto wagumira grade. Chomesa mmanzi. Gaka. Tokunza maspeaker chati. Maspeaker bulisa ina naongoza kuti Gaka. Chimbo apa smile apa kuda smile. Natitaza uno. Awata smile chiro zvokazi. Heavy. Charlie. Paraji kutaura. Wanokomela zane kwachikushainira kachali. Wachikuti baba na banditwa. Ajite, hapa ndio ucharira Charlie. Kozani Charlie manje munhu wevanhu manje. Munhu anotodiwa nevanhu manje kuno kwa Harare. Akona zvemadzinyangwa anozvita anzi Charlie Gaka manje munhu atori munhu akangofana nevamwari. Vanokomela vanongwanzira ke. Wanokomela. Notivese. Kune vamwe wacho vakasiyana siyana kavamwe kaome musoro vavoka kufananya umwe bebe. vanenge vachizosana ani ndokuda kuchambozana makireni kuona makireni achiwanda kuno vanhu zvacho dzinowanza shamwa dzacho kuimakireni achasvika makireni une shamwa dzako dzikuingireni ndikachimbozimoresa shamwa dzako dzikuingireni hadziriko hadzakazara amorese ndimoresani Araisha pari. Plus umuntu murise futhi babereki. Babereki mutori paretu izvezvi. Babereki vangu. Wese vari kuIngland vese vaunoziva. Ana erisa, ana erini. Vanogara kuno. Maplaces. Ayo kwavaimbogara muno. Kuno Mbare muno. Vaigara muna 8. Kuna vito unakana zata kuna dangu basita twada okanga saka mati wadhibha vanhu vekuforeign totozoayuka kana wauya havasi kuuya vamwe vanouya ndisimba ndopesana navo avanotomboya vari nani pane vasingauyi kune vasingatouyi kuno vachodzi vasingatombozivi akanzani vona maunga kuita maunga ariko ndiwaniyo Magribhi. Magribhi. What is your real name?
Makiri sheti. Sheti ya. Koma aiwa wakati mazungumza makutaura mati kompani matsaga ka. Asikazoti sheti ji. What is your name? Sauna ndia to prata digiri. Ai Jojo. Jojo ji. Tukitira matsaga aya ika. Mpira, unozi mpira ora. Zvano waudo confuse. Oh, unodo Chaito nemshishona. What is your name? Basa rako chaiko. Baba. Baba Ndora muhungu. Tine mashomani. Saka ayo pachirungu inonzi. Unorwa ipi? Big pocket. Zimbabwe. Zimbabwe. Soft and nicely. Soft and nicely. Zimbabwe. Manje yakubika kamari yacho. Ah, it's a nice one now. Kama Zimdola ngesabika. Mukara nipe mabhiga kadaiso. Ende kubvuta. Ito yedu jeje yakamuda chitamba jeje Pamsika. ya jara so yeah ichika makoroni kakoroni kaza koroni ngari nenyanga koroni mambo ritamba na lele koroni takatamba naro Minox ine mugosi delete bosi Nana William delete Nana William Kuba wa nigiri wa Minox Aita se. big and pocket was my club member Akarimbava tena Joma. yes He was a thief. He's a thief. But he was a clever thief. I innocent soon. Innocent soon. But manje posti majeka nekufamba kwenguva vanhu vangasikatobozivi kuti isipana akazokura tasikatoboketi kuti yakairitsotsi but yangatojentumeni imwe yaitoita matiri aya yaita Tsotsi achibude. Gare kwenyu mega. Tikutore video titaura. uyu mdana Maya waya. Nana William unyani maovorosi Charga. Atina ukanga. maovorosi mdana achibvisa bhutsu zokuti aivatanaviga mari No mobile. kudhara taita uzvere mana zvengunzu mdana achibvisa bata pauro mari musodzi Ngunzu. Uruwe. Vatipe matsaga. kugarira munhu achifamba akatakura vanhu zvake usiku baibai usikumubata pauro Mama mutorera zvinhu momusiyari. utomusiya achienda hapana vakumwena Kwembe. taiti tikakuona grosari kanini taizotambira vafriday Sponsor usiya. Aiwa. Saka wangoriwe mukwiyo. iyo kana hukuziva kuti Gaka taipinda chitotora but atazita Auchaita zvinhu. Enda. Mawani. Wish you many more. Yeah. That's right. We want looks to be white, eh? To be white. To be white, yes. Right. Saka chai. Ndakaita birthday. ndakazizwa makaita muswe friday ndakazizwa Kwenda usina kuya. ndakwachipata ari kuninyepera kuti ndatonzienda sili ndakapamabhuza adidi But ndiwanda ida kuti adidi toyapa second half tiripo wani ayo birthday to celebrate mwedzi wese. Mola. Ida kuzuzira. Chumba wasizira yakachauska. Otherwise, my levels are the same.
Another lunch. That's not boy so gara me mapa Canada go. Kuze Canada. And it kuno kwa Africa kunagize. Zukufa. Kwani mabama ridi ngakulu. Leva blanco. Sema blanco. Gafa. Como blanco. And no fara ga mixa testa kada isso. Na chef jet. One love. Love, trust and respect. Clash ekrango chetu ndo yakaitika. Chicha. Kameno na posta ni kwa clash ekrango yetu kwa chari na chef jenza. Na chef jenza wanoda. Harmony. Peace, love. Yo uriwe kupio ngonetsa. I'm a Zimbabwean. I'm a born. Iwa unaenda tutaure chungu. African kunjanja. Kunjanja kumusha. Unogara kupi? Ndiri Mzimba. Unogara kupi? Unogara kupi? Kuno kumbare. Mbare. Zimbabwe mabwe. Kupi? Mbare kupi kwani? Mbare international. Unogara mbrai munani, raini. Yongu wandiseri. Anzu unogara. Unogara kupi? Wewe ni bango. He gave me this stainless steel knife. And I know my friend, I love you. That uncle. That's why he died. Yo, unogara kupi yo? Unogara papi na watu unogara Daniel. Yo shamari. Yo shamari. Hadi unogara kupi? Unogara kupi? Unozela iseri. Unogara kupi? Pindura mvunzo. National kupi? Nani? Daniel. Chimoreza kavana ruingirindi vanogara muna Daniel. Ruingirindi. Slono ruingirindi wega. Kana kwa America. Stretch kwa Australia. Kana Canada. Nena kwa America. Vamorese nemazita. Ya mazangu zese. Vamorese. Zino fara. Abe no original Zimba. Ndakamba uflyo. Sikane mfano wangu sikaza mdara. Stara kondiani unonzani. Mafaji. Unoko ni mafaji. Ko vanhu vacho taura kamazita acho. Mora ina mafaji. Aniye. Original. FP mafaji. Unotaudza chirungu wawani wakaita sei unotaudza chirungu. King uzo. Kushikana na foro kupa kamba ile. Ando magerake. Taura moresa kavanhu kuingira. Nabasa nawo. Kokoda unabasa nawo. Satingetane. Avane mari yawo inde mari yangu. Manje vachakuona kavakakuitira mawani. Ngavagari nemari yawo ini chigaro chikuchengetana lakira ndinaro. Yo uripoyo. Yes, Zimbabwe. I know that. Don't remind me. Lakira later newega. Ari sorwe. We always unite for the betterment of the economy of Zimbabwe. No pain. As King Adam Sutas remember Eve gave Adam love. Later Adam gave Saka wata usida umoresa hama dzako dziri kuite. Azina mari. Bema zvenyanduru. Ndazviona kuti gazi inoda. Anamujera kuno akapoda chicha kumanya waita aswera gara. Ni watu wote ndio. Tumeenda likabu kwa hembo tindira. Anataka kupambanja kunumbora. Mukazomba jobo anozita. Azita wastani. Another one stand. Bada. Mirani bompa. Bada. Kula ndaibi. Movela Kuna anaujera uno. Anajera kuhuma ajera vikari. Vikari. Shinjo. Kuboto. Simamaki zvekupi. Zvekuwa kwa mabawo. Asojera kumakastoria. Bara sumudza tuone kastora. Inwaka.
akanwa kastora haazive kuti simawani matsaga chimawapa kuti smile yaine shaini yes man that's Christmas yeah Ndakona kubhora dhaina musi. Bora kushani jana muzeti ndobhora ngwe. Ayo, ndio mnada kwenda naye. Unosabata chiwe. Jana musi utamani chiwe. Platinum. Kuomu platinum. Bale uiriro chikari mari furi ngo. Mari platinum. Hakuna ndokola kuwini. Ukataurisa paligi yacho totrapika wira tituna ligi saka unoziya naye asi ari kuziya usingaende tera muza apa wina chazira imwe team tamani mutenke kuti toreri kuti kwani kuliga isu kunokutagarira takadaro samawani ikawina tena musika wina tosara ni mu game foot saka idogolo torarigira ni platinum yoteka varefuri platinum ndekushawana ndi Mandava Stadium ndoko wapi atori mawani kunonzi Mandava Stadium no wina taina musi usajairire hausikona karwa blue and white zvaita chari ko hauna maamekeri oda murisa inini anda kumusa manozi Benjamin angara mnani augara kwamiriwa na Brian Yeri Brian anangara augara nani no momo anda ana Priscilla angara mnani na zata munyatsomboresa zvine pawa zati Priscilla paka waya akakuona akaduna akakuitira varesi nyatsomboresa zvine Priscilla mbeso wangu nani futi taura vane basa chete wangudiwa wakwana but Priscilla kawana kwenina undi morezo hai kutani it's my wine da kudzima kudzima kawana